Kusakana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirari 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara utena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa, uchange uchibatsirikana nekuwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka please don't forget to subscribe and turn on the notification bell kuitira kuti pandinoramba ndichimhanya nemanews updates uchange uchingobatsirikana. Vadikani, vanhu muZimbabwe vakaomerwa, ende kuomerwa kwachona vamwe vanhu vakusvika pakuita ngochani, zvichireva kuti hugei nekuita malesbian kuti vawane mari. Tine vhidhiyo iri kutsviriridza mastreets esocial media. Hongu, kune rimwe timu rinoona richiti hatirare vhidhiyo takariona, but kune vamwe vanenge vasationa this video vanenge vasati vaziva zviri kuitika kune vamwe vana vevhu kuti ndo zvava kupindana nazvo, ndo kutsvaga kwava kuita mari nenzira yakaita seiyoyo. Vadikani, vhidhiyo randinaro ivhidhiyo remuchinda uyo abuda mastreets esocial media achiti iye ari kurovesa kuSim 2. Dakusiyai ndiona vhidhiyo, pedza kuona vhidhiyo tazvaonofika kucomment section inosahatirare ndiri pakumhanya nemanews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Manews updates echokwadi asina nhema mukati, saka ndati gara wasubscribe usasarire pazvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Murume uyu ndoda kuti mupo advice yakanaka. Unomutiwo chii? Aramba achikontinye here kana kuti osiya kagemu kaari kuita akaka hakana future kakadhakwa? Inosahatirare ndafunga kusiyai, tosangana zvekare munguva inoteera. Kana une news dzaitika kumaraini kwako ikoko, une nyaya yauri kubuditsa pasocial media, namba idzo dzakanzi news tip off, ndibate ipapo kuWhatsApp ubva watizivisa kuti Hatirare pakadai so pari kupisa izvezvi, mhanya panzvimbo ayo ndokasika kusvika pazvaitikira ipapo. Much love. Murume uyu anenge akukecha uyu anoisa pai pamunenge muchiita bonde murume nemurume yenyanyire, pamunenge muchiiswa kumashuro akuzoite lusi itinodzichera ndiri muno muCape Town ndakazoraramisa mhuri waiziya chamama, saka ipapo pandichiraramisa mhuri waiziya. Muri wegroup ripi? Godfrey in the streets. Oh, okay, it's fine. Like I get Taura nation. Oh, kuti ndiwane kurarama kandosvika mune Mimi hamusi murume ringa. ndiri murume. Mira. Hamusi murume ringa. Ndiri murume. So murume anoramba sei? Au. Someone can Taura nation. zvikumanidzwa kuti watoshonera. Alright. So imi muruzama kutaura kuti muri mbofi yechiZimba. Ndiri chihera. Kune chihera wemurume ringa. Zviriko. So mkoma, imi muri mbofi yechiZimba. Muri mbofi yechiZimba. Alright. Chii chakazo inspire kuti mutange kuita chimofi? Situation life, upenyu unenge wakaoma, vabereki vachingokubetray, hama une vakoma vari kuCanada, vakoma vari kuAmerica, hakuna kubatsira, vanhu visangokusema sembwa. Saka unozongofunga kuti ndikwanise kurarama rega nekuito izvi, ndikwanise kurarama hangu. Ndo zvandiri kuita nyuma. Kana muchizvipota henyu because ndine hama, but hakuna. Kana ndikada kudodemba kutoti ndibatsireiwo, hakuna anokwanisa kuita sei kundibatsira. Saka ndoita sei semunhu? Ndokoti wareka ndite izvozvo. Ndipo makazodecide kuti makutengesa? Yes, ndototengesa muno muna Long Street muCape Town. Ndina sekuru vari kuUK, ndina mukoma vari kuCanada, ndina sisi vari kuEngland. Saka hakuna kundibatsira. Ndikada kuvaudza nyaya yangu, madzodzo angu vanoti hanzi ari kunyepa. Saka bheta nimire muno muroad. Munotengesa mari per round? It's very cheap. Mari? Maybe 300 rand. 300 rand. Ndikada kuziva kuti pamunenge muchiita bonde murume nemurume nyanyire inomira kana ndasangana nemurume wanda ndichifarira. Ko kana ikamira munozoita sei? Hapana, zvinongoperiwo zvakadaro. Alright. Saka murume uyu anenge akukecha uyu anoisa pai kokoko. Kupi kwacho? Ikoko. Mirai. Anoisa kumashure. Ikoko ikoko. Paanoisa mukati aizobude ine kana tinogeza kunogezwa kana sinu kunogezwa. Mungageze engine oil inonzi mungageze exhaust here ngoma. Mirai. Mungageze mirai ngoma. Mungageze exhaust here ngoma. Yes, I can wash myself. I know how to bath myself. Oyova yachena. Yes, and I know how to treat myself. And ndoziva
chinhu 1 chekudzivirira HIV and AIDS. Ndogona kusangana necustoma munhu anogona kuti akuda kurara neni asina kudzivirira, but inini I know kuti zvoni it's a tablet to prevent HIV and AIDS. Alright, ndambobvunza something. Pamunenge muchiiswa kumashuro akuzoite loose. Hakuna nekutsika loose nesingabude chinene. Hayi mukwane zvimwe mubvunzo ndaona mapanga muchifamba mama kufamba muchida izvo. Kuti ase kutumza magaro kuti tionekwewo kuti zvoni pamwe ndine chivakashure naye. Hayi. Mira.